Ndakaurayiwa mambo. Ndauya mambo nenye yangu. Ndauya ndega inini. Ndauya ndega. Ndauya ndega nditori nye yangu. Ndauya ndega inini. Ndauya ndega inini. Ndiri kutsipikwa. Ndiri kutsipikwa. Ndiri kutsipikwa. Pamusoro. Ndataura here nye yangu mambo. Taura ako usaita ako washapa. Taura ako tukukira. Ndiri taasha inini. Taura. 42 years. 42 years in the hour of it. Dini Farigai Jeche. Dini Farigai Jeche. Dakaurawa in Ningue Hondo. Dakaura Musuma Jetanemanawangu. Murume Umgatu. Murora Wangwa Murgono. Mana no Musuguru Anguinin. Mana Wakeu. Dakaura Gue Hondo. Daura Gue Hondo Jesus. Dakaiswa Guimbezo. Dokati Gusso Miri. Mana Wai Senda Kuboda Timbers. Ari Forester, those are Kafira, Wengwa, inini ndai gara kubende, ndokwa nanda abva kubende inini, uya kuzotengerwa grocery rangu, ndaipuwa grocery nemukadzi uyu, mukadzi uyu anga akandinakira uyu, ndaipuwa grocery pamwedzi pega pega, ndora ndakanga ndauya kopiwa, ndauya kopiwa, ndisati ndaoneka kudzoka kubende, zvikanzurai munhu, gova ndakaurawa nebadza inini. Musoro wangu wakafa ndakafa ndichitepenyeka. Uyu ndiye akabata ropa rangu. Takaita mitumbi miviri nguva imwe chete. Ndiye akabata ropa rangu mukadzi. Asi ndakabara vana awa 9. Umwe akafa naye. Pavana ivo 8 hapana akakwanisa kumira. Uyu ndiye akarara uyu nemitumbi. Zvazvakaoma sei. Zvazvakaoma sei ko. Mutorwa uyu ndiye akandibata inini. Asi vana vangu nanhasi. Hawana kukwanisa kuenda kusuma kwa jeche ya kuti ndakafa inini nguwe hondo. Hawana kunga wakakwanisa kugoa hembe dzangu 42 years. Andina kurorwa inini. Pandiri wangu asika paziba. Shaka umasei. Wanawe kubereka. Ndakatenge sani mwana wangu wa kubereka inini. Pasari wandasari wani wana wairi. Nzenza iri kumakwasa uku. Maima jinga. Kuhuya mwondi iri kumazambiki uku. Victor. Zicha uya pano. Wacha uya pano. Nasa ifana unga hari pano. Mambo zandiru wakutawara ndezo kutu uruda kushanda ni ndururani. Asi ndi chati zikisa. Izo zindi chipakuno ndirikuenda koru wauku. Ndicha kubatsira kuwandunduruza. Waru kufunga kuti idambe. Waifana kunga hari pano asa wana kuya. Semata uro wa maka ita mambo. Ndicha batsira koru. Ndichi pakuno ndirikuenda. Ende ndururani. Waru kufunga kuti zese so haita ndaitsipi kwa inini. Waienda kungaangadza ndiringa handisandada kutaura asi ndichabvunza umwe naumwe kuti nganga yakati auziere muchawa wakati auziere varikunzwa mambo ichaperera pano zvese ndichabudisa mabasa avo ndichabudisa zvidhoma zviri mumama ndichabudisa murikunzwa mambo pano ndopa ndichaitira izvozvo kana neni wacho pano ndopa ndichaitira izvozvo saka chandiri kuda mambo chandauya pano. Mwana uya asiri ewa uya nzipo ino. Ndini ndauya nenyaya yangu. Iwo wari kutaura uko kuti kwanzi maende serei nyaya kuku. Kutaura uyu kuti hanzi waende serei nyaya kwa mambo. Ndini ndatungamira kuti iuye kuno uku. Asunungure musunungure mwana uno uyu. Ra gore ndakauya gore rapera inini muna August. Ndoma ndakatanga kubuda pa mwana uno. Ndichitaura zvandiri kuda kuti nhumbi dzangu. Rora rangu. Kuona pandakaiswa. Nhumbi wakaendesa kwa jache. Musi wa 17 December. Musi wa 27 June ndikaenda nawo uku. Mwana unoone maonga. Ndakavapangidza pandiri. Ndakavapangidza. Hapana waiziva pandiri bainini. Ndakavapangidza zvese nepapa ine murume uyu. Murume wake uyu. Ndakavapangidza. Kuti wawakire. Asina nhasi. Wari kutenderera. Mwana unoyu waisenza uyu. Waisenza mwana uno kunyanga uku.
anyajeza high school. Toba isenza. Ndika muregere sabasa. Ndika tuwa gazirise na wizi. Aswari kutenderera. Saka ndauya mambo. Kutinyaya yangu yitu angwe igaziriswe. Mwana uno asununguke. Mukadzi uyu asunungurwe. Ariku gara nezvidhoma mbamaka. Ariku gara nezvidhoma. Nyaya ndiri kutaura isiri yekunyepa ndinozvimiririra. Ndinozvimirira nekuti ndichazvibudisa pano. Wauraya murume wake. Pedzei wotora vana mai. Hamushandisiwa naye nherera kotora zvikwambo zvenyu zvekushandisawo naye nherera maziswa. Mauraya murume wake. Na nasi uri kutambudzika hazi shuga kana shuga yemwana wake boke. Hanzadzi yake mutumbuno irombe hauno. Rombe rinomukira pabhawa. Richirara pabhawa. Richirara mubhawa. Nekuda kweiwawa nhoiwawa. Saka yasvika nguva yekuti ndimusununguro uyu. Ahe shuga. Aone mukwambo aone murora. Mataura changamire mukati muzukuru. Ndandichizvizwa zvese zvamamuchitaura ndiri pano. Mukati munoda muzukuru. Handizvo. Aone muzukuru. Aana muzukuru. Dizo. Dizo here. Dizo. Kuchengetera vana vake mahara. Kusiiwa mwana uno akasiiwa ine gore ne 6 months. Akasiiwa ine nhumbu yemwana andiri kutaura mukomana. Akachengeta haana kuroorwa bo. Haana kuroorwa akandiri kuchengetwa vana vangu. Akatsvaga musha wake muhauna umu. Akawaka. Musha uri kuzi muradzikwa. Haana kuisa zita rekwakabarwa bo. Saka chakashata chii? Chakashata chii? Handiti kuti musha ukure. Imi mobva matora zviro zvenyu zvekuisa mumba umu. Ndichazvibudisa pano. Ndozvandavinga mambo. Ndozvandavinga asi nyaya iyi haichatori nguva nekuti vanhu ndichakiya. Vanhu ndichakiya. Ndichibva pano ndiri kukiya. Ndichibva pano ndiri kukiya munhu. Ende ndichaenda ndirini uchazvinzwa uko kuko. Kuti kuri kumuka noise uko. Ndatofana ndakutaurira kuti ndiri korowa wani. Ndiri kuenda kokiya munhu. Kiya munhu hauye pana. Kana dzimbe kana tamudaidza munhu ngaauye kudani. Uri wari kuita zvekutamba. Izvo zvikurara kun'anga. Kufunga kuti pane handichatsipikwi ba. Zvakakwana. Zvawakaita zvakadini? Zvakakwana. Ndatomuka. Kana uri kufunga kuti vachandigona, vachandigona. N'anga dzese dzaiendwa uko. Mozambique kune inonzi 5. Ndokwaienda kwakatora zvinhu zvake. Kupenda runga kuna chura. Wakafa kwasara mwana wake. Tuko kwakaenda kotora zviro. Saka ndiri kuda kuti ndifesane. Ndiwa bvunze kuti hakusiriko here kwamakatora. Inini mbune. Kwachizorora ako nyaya ndinogadzira don't worry. Nyaya ndizorora ako. Zorora. Nyaya ndinopedza don't worry. Zorora. Iwo kiya vanhu badzi wawe. Right, you're going to go to the chula about the road. Don't let it last to the Zagawa Namuruz is well. Ruske Ramunana chula, Peter Runga, one of five who was a big. This was Agu Buddha. Anyway, Mbuya, he got it another effort. Could you turn on the Chapacha Baswa, Abaka Foot, to road Chanesa, Chi, Runesa, and come back to your Roman nigger? Tishasaga tunotikataura nachadzuka na mukudu na anza nuyu ndipedzise ndauyawo mama yes tiri wawiri pamwana uno wawu ini baba wake ini baba wake inini ndiripo pakurwa sarwe ba ndapo pa sarwe kana aiwe ndine muzukuru here ndine muzukuru hausi chama muzukuru here. Inini ndindorega kuita muzukuru ini. Ndorega kuita vazukuru inini manje. Ha? Uyo wagara uyo wakatadza kuroorwa. Ndakamusiya ari mwana mudoko. Mazwa. Ndakamusiya ari mwana mudoko aifana kunyengwa uyo. Hanizo. Asi wakachengeta vana vangu. Kuchengetera mahara mambo. Kuchengetera mahara shumba. Ndiripo pakukiya. Ndiri kudhabura hatuzwi bauto. Asi ndiri kutudhabura siku nesikati. Asi izvozvi ndakuenda ndiri chimhene manje ndichisvika ndiroda kurikita. Mazvizwa? Ndiri kuda kuchaya. Uchazvizwa mangwana ndiri kudzika. Ndiri kuda kudhinda. Ndizvo zvandati nditaure chete. Nekuti mwana wangu atambudzika. Vanhu vairi apa. Tiri vaviri. Vanoziva vanoziva kuti zvakaoma sei zvinorwadza. Plus mwana wangu aizvisenzera inini. Waisenza basa rake. Waisenza. Wari kumuchengeta. Ari muchengeta. Ari kuti vahure, kuhure kunobhadhara. Nekuti iwe wanga uri mahure. Ah, uri bau. Ndaende.
And I'm going to go to the consultation. I'm going to go to the consultation.